Vakomana vouya panapa vachiti aiwa, mukomana anonzi Nelson Chamisa ndiye wakangomirira kuti aiwa aise change munyika yeZimbabwe. Tiri kuona kuti aiwa, vari kuona kuti vakomana ava vethe ruling party panguva inoi pane matensions ari kuitika ari kuonekwa nenyika yose. Kunyange zvavo vakomana vari kuramba vataura mashoko vachiti aiwa, bato ravo rino runyararo, vanouya vachikomenda, vachicredita aiwa Nelson Chamisa. Sandamenda mashoko anomuda nyora pana munobva wasubscribe, walike, waturn on the bell icon. Tipinda paendo Admire Mupemu anouya achiposta mapictures advocate Nelson Chamisa achiraida ebicycle sezvamuri kuona izvo. Onyora achiti, "You don't need army, GD6 or blood money to win the heart of citizens. You need to be of good character. Where you live, ndaitenderera nebhasikoro iro ndichitaura nevabereki. With the help of our opposition leadership, ZANU PF stronghold Rushinga tikaitora, hakuchada kunzwikwa zveZANU PF kuno." Ndo mashoko anotaura achiti aiwa, hazvidi ma too much power kana kuti kudeuka kweropa kana kuti aiwa army kuti munhu utore mwoyo yevanhu, kuti vanhu vaone kuti aiwa, uri eleader anokwanisa kuisa change kana kuti anoda kuti anonotransforma nyika achiita zvido zvevanhu. Ano achiposta picha iri rinoratidza kuzvidzikisira kana kuzvinipisa kunoita Advocate NC Chamisa. Panapa vari kuona kuti aiwa, anouya achispenda time nemacitizens. Vari kuuya vachiti aiwa, ndo zvinonyatso kuratidza kuti aiwa, ane chido chekuda kuisa change munyika yeZimbabwe. Anozvitaura apo pationa kuti munyika yeZimbabwe situation iri very tense, iri very tight. Chiona vanhu vachistrugla up and down, vachisangana nemastruggles mukurarama muupenyu. Mashoko anouya achitaura panapa achiti aiwa, kwavanogara kuRushinga hakuchatombodi kutombonzwikwa zveruling party, zvethe ruling party iripo panguva ino, vachiti aiwa, Nelson Chamisa ndiye akatora mwoyo yevanhu. Tudze mafunguro enyu pori kuiye pamusoro pechiitiko ichi mina comment section medu. Sonosubscribe, walike, sonoturn on the bell icon.